Temba Mliswa's baby mama Susan Mutami okumbira kunumburiswa again. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuChinese TV, pandinokupai maupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with a trending dramatic post yaiswa ione a socialite Susan Mutami, who was asking his ex-lover, former Norton constituents member of parliament Temba Mliswa for another baby in public. Yes, back Susan Mutami blocked Temba Mliswa mushure mekunge varambana, then ndokutanga kuexposana in public. Today Susan Mutami shocked the nation after akumbira Temba Mliswa kuti amuitise mumwe mwana, nekuti his son ari kuti anodawo a sibling, nekuti kuchikoro ari kudadirwa ne friend yake iri kuti ine a sister, saka the son ari kuti anodawo yake sister. Then Susan Mutami decided kukumbira Temba Mliswa another baby. Susan Mutami mentioned kuti now she unblocked Temba Mliswa, and she mentioned Sylvia Kasukuwere kuti ave achiita mediator wavo kuti vakwanise kutaurirana. If Temba Mliswa azobvuma kuita mwana na Susan Mutami sekukumbira kwaaitwa, anenge ava nevana 19, nekuti in his last interview he said ane vana 18 with more than 10 different women. Susan ataura izvi paposti yake yaaisa on Twitter paanyora iye kuti, "Dear Temba Mliswa, your son has asked me countless times if he can have a baby sister, and the young man is said because he is best at daycare he has a baby sister at home, but he does not. I told him he had a lot of sisters in Zimbabwe, but he is insisting he wants a baby sister. In my house, whatever Tino wants, Tino gets. Now I don't know what to do, Baba Tino. I have unblocked you so that you can talk to the boys, and I would also appreciate we have a mediator, someone like Honorable Kasukuwere, who I respect so much. Munhu mukuru wandinonyara, titaurirane. Hopeful he might assist us in ironing out our differences for Tino's sake. The boy misses you so much. He is always locating you on the world map. His older brother has been teaching him how to read the map so they never forget how to get back home." Ladies and gentlemen, ndo post yaiswa iyo na Susan Mutami achikumbira iye another baby from Temba Mliswa. I want you to come through in the comment section chitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.